rwa munhu foni na 10 Ndinokwasai nemufaro kuse kumativi mana ose enyika. Nhasi ndiri kuma-OTS kana kuti Old Township kuSakubva, musha mukuru. Tiri panapa paimbove paBhawa asi nehurongwa hwehurumende yedu pavakuda kuiswa Magistrate Court. Paive Bhawa rePungwe kare kare pakazomboita chikoro, but ezvinezvi pava kuda kuiswa Magistrate Court. Ende ndanzwa ruzhinji ruchifara maningi kuti aiwa zvedoro tombosiya tomboita zvemutemo. This will be the new Magistrate Court kuno kuma-OTS kana kuti Old Township muno muSakubva. Kubikira mamagistrate tea. Haiwa zvirashata. Oh, saka chinhu chakanaka here kuti pakuitwa chinhu chakadaro? Chinhu chakanaka chinotadzani. Oh. Hamuchanetsikani kuenda kutown. Ndizvo chaizvo. Aiwa ichokwadi. Saka zvechikoro zvazvakatinakira. Asi chikoro kana majasi zvese zvinhu zvinoendesa upenyu hwanu mberi. Hapana chakashata. Ende ndanzwa vamwe vazhinji vachiti zvinoitawo kuti mhosva kana kuti crime rate idzikire. Magona. Wemutemo wakawanda munzvimbo crime zvamakawe inodzikira. Handizvo. Alright. Saka ndandotaura naye. Mutemo yacho macrimes achakawanda. Akawanda. Anzwa vanhu vachiti apa paribatwa vanhu. Hayo ipo pa. Totozwa manhere ayo saka zvingatinakira. Amukudiwo here anhu achibata. Oh. Ndefunga kuti mechibatsira zvekuti zvatinogona kuti tinoita. Anodeedza mazita edu anenge abatwa chizopinda iningi. Handiti. Chikoro chinenge chakutobvisa kana edu endepinda imwe. Tatongotangwa kungojumwa pasina kuudzwa. Pamwe wacho wanga wakataurirwa maticha. Wanga usina. Ndifungi dai anga akataura akatozvitaura mugrupu. Form 1. Oh, I didn't know. Saka ndokutochema kuti vakwende tisina kutaurirwa hatina kana chikuziva. Kemsa dzitema vachatoiwana. Atiso isuso titori padhuze tinowana transport. Tatakatorerukirwawo kutotoa nedu amwe anoti akaenda pachikoro kunowanzwa. Akutoita musikazwa nekusikuru kwacho haachasviki. Apa tetozoti mwana ari pachikoro unokasika kuyofunga akabhanga totofoni hozi mwana haanoyo chikoro. Kuti baba inosikire zvakanaka. Security yakanaka. Zvatingaunzi magistrate pasina maraiti. Nemacrime emulocation anoita mashoko. Anenge akuziva kuti zvaapadhuze. Kusungwa kwaita padhuze anoti ugarirwa magwero. Apa pazasi apa pakatorerwa munhu foni na 10 vanorovana mudzimba umu dare riri padhuze. Padare obviously pakotika panotoiswa mapurisa anochengetedza. Saka zvinonga zvakaprotect. Isusu tiri kutoenda kubasa tinofamba usiku. Saka zvakatinakirawo kuti taakufamba tinenge taakufamba zvakanaka. Tiri safe. Muri safe. Musadaro. Saka munotovaziva zvanhu acho anodzvinya. Amwacho zvazvinoita pachimba chemagetsi chakanga chiri chimba murutogarwa mururarwa muchimba chezesa pamusoro pechakavhurika ichi chirapa imi chakatarisana nekanzuru
Alright. Ari gaiti zotopofura nepoti paone. Oh, kutoenda pamba. Imbai hapo. Akatarisana neyo ni muchachinoti faiwane manhabi. Apaitero kuti mundo siyo pekuti chikoro. Muri sei? Magistrate asiso. Koti vanode runyararo. Vanoti foni kurira unotoenda kusenge. Isusu takanga tangoti zvakanaka pamaonero edu. Taiti zvakanaka ende pakuti vanhuwo futiwo dzimwombavha zvii zvingazotibatsirawo kuti pamwe zvangavhundukawo kuti munzvimbo munomaya nechikoti. Nekutotiwo vanhu vanonga vachitongowo pane pari padhuze. Pane pari padhuze. Saka tiri kuzviti hedu zvakanaka tipaipeshi kuti hatinaona zvakashata. Awa muchakwiri kuende kutaundi. Nongoya padhuze moto. Padhuze totonga. Vamwe avo vava vachitaura kuti hazvina kuvafadza vanhu. Vataura kuti hazvina kuvafadza asi isusu hatina kuti tingati zvakashata nekuti zvinhuwo zvinenge zvichizobatsirana navanhu munzvimbo. Hatingati zvakati vanhu avo vanenge vakutonga vari padhuze pasina kuti unombokwidza kuenda kure kana kuti kudii. Asi muno muri safe here? Ndanzwa muchitiwo zvakanaka pakuti vanhu vanenge vakuvhundukawo vachichitya matsotsi. Matsotsi akatowandisa matsotsi akatowanda sireti. Muno makazara matsotsi nekuti ukatofamba kubva pagiraundi apo panotorwa mafoni patorwa zvavanhu vatorwa zviro zvavo vachidii. Saka vamwe vanga vakuti vanhuwo nzvimbo dzokupakira. Saka vakati kukuisirai dare asapa pachozve panga paine sikuru. Paine chikoro. Vana vangu vachifundawo imomo. Saka munoti mune mozodii nawo. Nokuti vana vedu futi vekupi vemuno. Vaidzidzawo futi ipapa. Saka munoti mune makuzopatora sei kuti vana vedu vanotodzidza ipapo. Titori nevana vanodzidzawo mukati. Saka rakatanga riri bhawa rikaita chikoro nawo richaradare. Mazvionaka kuti isusuwo tatitoti vana vedu vanodzidzawo futi padhuze. Saka munoti munomuzovadii. Zvakashata. Hatingakwisisi kuti maita chinhu chakashata. Asi kuti tiri kungotaura kuti panga paine vana vedu vaitodzidza pati ipapo. Magara vanhu vakambotambudzika pekugara ndo vanhu vamwe vanhu vakazopuwa kugarika iko. Saka pane history pane history yakatokura. Saka isusu hatizivi mimi kuona kwenyu hatikushorei kuti zvamaita zvakadini zvakashata. Zvinogona kutobatsirawo umwani zvakanyanya. Tingashori kuti kozi nzvimbo yacho yekukura yakadini yakakura. Tiriko kuma OTS. Ndiko kwese kwamuri kungaona. Ndaona kuti mimi munotoshandira padhuze nebhawa redu rakuchinjwa kuita dare. Munozvitora sei? Isusu tongoti mune matogonawo. Totowa apa pane kakutyisa pakanomboita so kuti ukafambawo so. Izvi pane kachivuno kana kangoripo so. Nekutya kwedare. Nekuda kwedare. Saka munofunga kuti mimbavha dzinotya kuti paiswa dare here padhuze? Dzinodzikama. Tozoti pane dare ka. Apazomboshayikwa wakura unenge vachingotenderera. Ngotowo vanhu vazongotaurawo zvavanodawo ngotozota papondwa munhu akanaka akashoma. Nyaya dzekupondwa kwavanhu dziri kunyanya muno. Musadaro. Zvine zvato mune matotiitirawo basa. Handitika. Plaza pakatombogarawo vanhu nguva chaipo. Nguva. Susu tinotozvisapota maningi. Kuma OTS. Tinotozvisapotawo. Kozi toita kutozoitawo dare ramudhuze. Kochibaba. Maisirwa dare mugeto ka. Tozvisapota zvinonga zvakatonaka. Nema kuti mukabvaiza mubva matotongwa fasta. Chinhu chakanaka.
Koshi baba chiri kugadzira chiko chamuri kugadzira kugadzira bhasikoro remupana harina ubiwa here tibiba sidare rapa zvangonakira kuti kutongobata nekutongokandira mukati totoziva kuti apa paclean apa paichisa maiwe musadaro munhu izvizvi kana kuti manheru chachokodzika apa manheru undokuti kuti andotya anotondotya saka zvichabatsira vanhu zvichatotibatsirawo zvakawanda zoti pesa apa toita kuti zoti pasafe pane vanhu vamakatombonzwa kambotobatwa recently nemasikati chaiko vanhu vacho vane zvivindi saka titokuudza izvi isisi takakurira munomu ende nonyatsoziva zvemunomu ndaakuri hangu munomu handinyepa saka nenyatsoziva kuti pakadai apa panobatwa ende matotigonerawo kutoti haizvizvi totoziva kuti wese kana wakutoziva kuti pane dare apa angobhaiza basi mukati takutoziva kuti ini ungangondibhaizira basi ndisikadi kudzosera mukati ipapo matotigonera tozoti vakadzi vari kupondana mudzimbomo mukati novanokandirana matombo pabhawapo mukati saka mukatomboita order yape tototenda neorder tototi pamberi neorder ndofara tofara nazvo boza rozoshanda kai hapazoshanda ndotoona mabasa tozoti kana wazoti wane mhosva dzako chekuita ushaiba mhosva dzako kana usikakwanisi kubhadhara chaya pinda tema sango rese ndoti vanhu vaone zvekuita haipa mune matotigonerawo vadiva vateereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu.